Maswera sei. Ndi baba Chinogurei. Ndinoramba ndichidzokorora that audio. Maybe azvinda kunge zvanyatsobunzwika kana kubatika. Nyaya yangu inini haisi nyaya yokuti ndikataura kana kuti vanhu vakataura zvonzi hausisiri kusapota vachamisa. Takambozviita panguva iyaya yana nyoka yemabhunu iyaya. Tichiedza kutaura vanhu vanotaura zvisizvo. Nyaya haisi yokuti tikataura tichionesa president tatopandukira president. Isusu tinenge tichitosapota president ivavo nekumirira president ivavo. Tiri kutovengwa paground panapa, kutovengerwa ivo. Ndofunga vanotozviziva ivo kuti tinotovengwa, kuvengerwa ivo. Tiri kutova ma-enemies ezano, kuvengerwa ivo. Vanhu vari kutouraiwa paground, kuurayirwa ivo. President Chamisa. Tikatarisa tinoona makuwa akawanda Sterek, vana Mo Blessing Ali, vana Mbone Ngube, vana Pastor Masaya, mao veterans, vana Chitsunge, na vamwe vakasiyana siyana vakaparara, nevamwe vakatoremadzwa, nevamwe vakatokuwadzwa, nevamwe vakashungurudzwa. Tora kunoku kune vamwe nanhasi vachiri kuatenda majeri. Vari vanhu vari kuatenderwa, vari kusungirwa nyaya yekusapota opposition neZANU-PF, vari kusapota vaNelson Chamisa. Tine vamwe vanhu nanhasi uno vari mujeri. Tine vamwe vanhu nhasi vakatotiza munyika macho. Kutotiza imo munyika macho kuita mokutotiza nekusatogarika munyika macho imomo nokuda kwekusapota Nelson Chamisa. Saka inini it's support Nelson Chamisa. Handife ndakasapota ZANU. Sei ndichidaro, ndine zvinhu zvakawanda zvandisingagoni kutsanangura paground zvandakasangana nazvo through ZANU kana zvandakaitirwa kana kuti zvandakaona nemeso. Saka inini pachezvangu ZANU inogona kunakira umwe munhu, asi kwandiri inini yakashata, kana kuti kune vamwe vanhu yakashata. Asi vamwe vanhu vachiti yakanaka maningi, yakanaka maningi. Ine zvayakamunakira. Iye mukanyatsomubvunzisa munhu iye ine zvayakadini, zvayakamunakira. But mukazobvunza vazhinji vari munyika kana vari kunze kwenyika, vanokuudzai kuti yakashatira ZANU-PF. Handiti usafunga kuti kana uchigota moto wembavha woti mbavha yakanaka. Zvinhu zvepadhuze dhuze nekuti unhu wembavha, mbavha ukatamba nayo mangwana inogona kuslota iwewe kudimbura iwewe musoro ichinokutengesa futi. Nekuti mbavha yakafanana nekuti it's imhondi, it's a gangster, mbavha Saka handife ndakasapota zvinhu zvakaita semadictatorship akadai so. But chokwadi chiripo, ndiri kukumbira kuvanhu vari kushanda kana kuti vanhu vari kusevenza navachamisa kana kuti committee iri kufamba navachamisa izvozvi. Please varume, mamwe ma-advisor ababa Chamisa kana kuti mamwe ma-committee members ari kufamba nababa Chamisa, please dai vanga baba Chamisa muono kana kuti pfungwa dzimwe dzinoita kuti zvinhu zvifambe. Ndawa munoziva kuti mukwasha unosuka chigumwe, chinosvika kudambuka so achikoti baba masuka chizvinyu vachisunga danga, mukwasha usungirwa chigumwe newaya panzvimbo yekutotaura. Saka isu tinofanira kutaura zviri pachena, kwete kuti chigumwe chinosvika kudambuka ndichikoti baba masunga chizvinyu, baba masuka chizvinyu, ichi chigumwe changu chasungwa newaya. Tezvara vari kusunga nepinjiso vachidhonza chaizvo, chigumwe chiri kutorira kuti chatatatata. Tezvara vari kungoti chirege chife. Saka hatijirimbwa mukunyara. Ma-gentlemen, vana veZimbabwe, ma-supporters ari kunze neari mukati menyika, please, kana tichitaura nevatungamiriri vedu vari ku-opposition party, ngatiregei kungoita sekunge tinongosapota kuita deverangwe na-jazz band. Politics dzedu dzinozokungosapota nekuavata chete. Hatizivi kuri kuenda politics kuri kubva politics. Hatizivi kuti zvinhu zvedu zvemangwana rakamira sei mu-opposition kana kuti tiri kubva kuti tiri kuenda kupi. Chokwadi chakanaka ndechekuti kana tichisapota, ngatisapotei tichiita sekuti tinopusha utungamiriri hwedu kuti hubude neanza nedecision yakanaka, noti kuti tinongoperera mukusapota
tozongoparadzana nerufu, kana kuti tongoparadzana nekutiza, kana tongoparadzana nekuneta, kana tongopandukirana tozongopesa tatengwa. Azvina zvinobetsera zvinhu zvedu kuti zvinongoperera munzira zvinhu zveopposition. Vachamisa ndiri kutaura kuti vane vanhu vakawanda stereki, vanhu vatevera munyika, nyika yose inovatevera. But chokwadi chakanaka ndechekuti ndinogara ndichitaura ini baba Chinogore kuti udzai chokwadi baba Chamisa kuti vanhu vamuri kuona vachikuteverai ava vazhinji vacho vachapesera vasisa kuteverai. Zvinhu zviri kuitika muopposition, especially kana ndichitaura baba Chamisa neutungamiri huripo, zvinhu zvamuri kuita zviri kudominata kuti vanhu vadzokere kumashure varume. Zvinhu zvamuri kuita vanhu vamuri kuona ivava vari kudzoka vari kubudinika vanhu ivava nivava vanonetsa kuti izovanhonga tichivadzosa. Ngatiregei kuti anenge abayiwa ngaabude, tongoti munhu wese abayiwa ngaabude. Tinosara tiine wekutuma paground, kana imi president munosara muine vanhu vekutuma paground. Iko inoitarisai muone kuti ZANU iri kufamba ichitenga vanhu venyu, ZANU iri kufamba ichibhadhara vanhu venyu, ende vanhu ndevenyu, ende vanhu vanokusapotai zvandoziva ifulfil. Ende tiri kuzama kudzoreredza kuti vanhu ivava vadzoke varambe vakamira paground. But imimi president nekomiti yenyu nevanotungamira vari kumusoro mukaramba makanyarara, handina kuti makanyarara, basa remuri kuita rimwe toriona, but paground vanhu vanenge vasina speech, vanenge vakatarisira maspeeches anobva kwamuri, mashoko anobva kwamuri ane chimwe chinhu chinoita kuti vanhu vapushikane vaende mberi, noti kuita tsumo dziya dzinonzi action louder than speaker. Munoita henyu louder than speaker, honorable, but chokwadi chiripo ndechekuti paground apa vanhu vari kuparara. Paground apa itai muchicheuka muchitarisa paground, kwete kungotarisa chete vamuri kusenza navo kumusoro chete. Havasiwo vanhu venyu chete, vanhu vamuinawo kumusoro president. Paground vanhu vari kuparara apa, paground vanhu vari kusungwa, vanhu vari kufa paground apa, paground vanhu vari kuneta. Honorable, inini hangu handijirimbwa mukunyara kana vanhu vakati baba Chinogure vanotaura seko vanomboita ngokana. So vanhu vanofara kuti ungora pachiko pamberi Chamisa, pamberi. Atidi kuita slogan yeZANU yokuti pamberi pasingasviki. Honorable, honorable ese ari opposition and leader advocate waChamisa, pamberi panenge peZANU payaka ngatisiyei tsumo yechiZANU, ngatisiyei tsumo yechiZANU yekuti pare zvireme zvipise, mvura inaye zuva riro ramba vakamira ipapo. Ngatitei zvinhu zvine manhingirikini. 2023 iyo iyaya mukatarisa. So hello, yeah. Okay, so mukatarisa payaka munoona kuti zvinhu zviya zvinhu zvokuti mukanyatsotarisa munonyatsoona kuti 2023 vanhu vakavhota, namba zhinji kavhotera president. Vanhu vakasvika panguva yekuda kuti varwise, vanhu varonge zvavanoronga. Vanhu vaifungidzwa kuti president vacharonga hondo, kana kuti president vachabuda munyika vachiita zvimwe zvinhu, kuronga zvimwe zvinhu zvinoitwa neZANU zvaitwa naMugabe zviya izvi, kuti maelection kana akusvika Mugabe aifa anoenda kunze kwenyika, ozoita zvekubva kunze kwenyika, anenge achida kutarira zviri kuitika paground. Vanhu vaifungidzwa kuti president vachaenda kunogara pasi nedzimwe nyika maererano nemamiriro akaita maelection emunyika nemafambiro ari kuita maelection emuZimbabwe. Vanhu vaifungidzwa kuti president vacharwisa kana kuti president vachaisa power yokuti vanhu vadzorere, but president vakashandisa mweya waMwari vakati no, pane zviri kugadzirwa. President vakavharwa neSADC, kureva kuti kuvharwa kwapresident Chamisa takavharwa neSADC tese. Havasi president voga vakavharwa neSADC, havasi president voga vakavharwa neAfrican Union, kureva kuti tese takavharwa. Hatigoni kupomera vaChamisa kuti vakavharwa nekuti iwe ngoripi, iwe wakaitei chavakaita. Saka hatigoni kushandisa shoko rokuti president, nekuti president havarwiri nyika vari voga, vanorwira nyika vakabatana nevana veZimbabwe, ende president havasiri vakavhota vega, vana veZimbabwe ndo vakavhota. Saka nyaya iripo ndeyekuti tese you be failed, because takaona vana Venancio Mondlane vakarwisa kumiramira, tikaona vana Nhingirikini, vana Gwasira chaivo, vana Ngombo vaenda kunobatana neZANU vakaramba vari kudzokera kunobatana. Takaona zvinhu zvakawanda stereki, vana Nhingirikini vakaramba, vana Jonas Savimbi kumusoro kunana Tanzania, kunana Tanzania ishiwa, kunana Angola uko. Takaona zvinhu zvakawanda
vakomana venhingi verenhamo vakaramba kudzokera munhingiri mumabarracks vachisimudza nhingi. Takaona zvinhu zvakawandisa zvatakaona 2023 makore akadarikayo. Even tikatarisa imomo mune vamwe vanhu vakaramba kuteedzera zvinoda chii. Saka nanhasi uno tikatarisa iko zvinezvi tinonyatsokuona kuti dai munhu akaona kuti president vabirwa maelection, zvaitwa napresident, zvaitwa nevanhu mapresident zvavaitwa izvi isi hatisi kuzvifarira. Dai vanhu pamwe hapana takaona vanhu vakaita maaction ekuti ateerere zviri kuti vanhu vachamisa sitava kupinda musango kana kuti sitava kuita izvi hatina kuzviona. But vanhu vanoda kupa mhosva vachamisa. Zvisinei, nyaya iripo ndeyekuti inini handipo panhau yekuti ndipe president chamisa mhosva, but ndiri kuti iwo saleader vaifanira kunge nanhasi uno vari kuchiratidza manhingirikini ekuti vari papi. Vaifanira kuchiratidza vanhu vavo masupporters avo kuti vari papi. President vari kumbofungei, kwete kuti ngavatauridza vanhu kuti ndakagara pakati. Handisi kutaura kuti mamiriro akaita situation yepolitics kuti tirienda kupi tiri kubva kupi, ndozvandiri kutaura. Handiti. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu ngavataurire vachamisa, because vamwe vanhu vari kushanda navachamisa vanogona kunge vasingaudzi vachamisa chokwadi, but vanhu vari kusafa, vanhu nemasupporters avachamisa ari paground ari kukurudzira vanhu nokutendeusa vanhu nokuparidza vhangeri ravachamisa, ndo vanhu vari kunyanya kutambudzika vari paground nevanhu. Vanhu vari kuhorera zvinhu, vari kunhonga neminzwa vachibayiwa minwe. Saka paground tiri kutotambudzika nevanhu, tiri kutodzungaira nevanhu paground. Saka kana muri mumaofisi varume, itai muchirangarira kunze wokuti kwakamira sei. Zvinoita kuti zvipushe politics dzenyu kuti zvinhu zvedu zvikasike kubudisa anza. Ndava tinenge takabata, unosvika pakubata simbi kusvika yapisa, unosvika pakuiregedzera so. Saka musashandisa program yekuti vanhu kana vabataka, imimi ndimi muri kutokonzeresa kuti vanhu vanete mupolitics. Varume vari kushanda navachamisa, kana kuti varume vari kufamba navachamisa, kana kuti president chamisa, zvinhu zvavari kuita zvinokonzera kuti vanhu vadzokere kumashure, vanhu vaore moyo, vanhu vanete. Zvoita sekuti vanhu varakasha maningi kana kuti vanhu vanoda kupanduka stereki. But iwo president pachezvavo ngavataridze, akutaura ngematauriro anoita finingirikini manje neTemba Muliswa manje okunge kuoma musoro aya kusikuoma musoro. Iwo president pachezvavo ngavataridze nyika chokwadi, ngavataridze chokwadi chokuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi. Vakaramba vakanyarara, vakaramba vakawanda, vakaramba vakaziva vachingoita maaction ekuti nhasi vangonyora kuti zvakati, nhasi vangonyora zvakati, but still kana vachitoti kumira maelection a2028 ngavangaudza nyika vani kungoisa masaini ekuti takusvika, ekuti takukunda, ekuti takuyambuka, ekuti zvakuita, ekuti nguva yakwana. Izvozvo zvese tinozviona president, but chokwadi chiripo zivai kuti muri kutizwa nevana, muri kubudawo nevana, muri kutizwa nemasupporters, nokuti varakashi varipo kusvibisa zita renyu, varakashi varipo kutaura zvisiri izvo, varakashi varipo kunyomba zita renyu. Zivai kuti paground pane vanhu vari kukurwirai, pane vanhu vari kushiudhai, pane vanhu vari saka imimi mukaramba muri kumusoroko, makagara zvakanaka muri kumusoroko, munenge mugere muzvinhu zvakanaka, mudzimba dzakanaka, maofisi akanaka, muri munhingiri zvakanaka, muchinenga zvakanaka. But chokwadi chiripo, even kana mukanzi muri president, anditika isusu muri president webato, president wevanhu, pari zvinezvi wakaba utungamiriri wakaba wakakubvutirai masimba, ndo president ari kuorganizwa mai manje ano nepasi. But chokwadi chiripo, even president wenyika chaiyo unobuda uchitaura zvinhu zvinoita kuti ningirikini. Imi muri president wevanhu, muri president vakahwina maelection zvatinoziva, but now hamusi president vane power munyika yekukondora zviri kuitika munyika yenyu, but muri president vanogona kukondora masupporters vana veZimbabwe. Mune simba because vana veZimbabwe vakaisa moyo yavo kwamuri. So chokwadi chiripo chiri kukonesa kuti president imimi murambe muchisimbisa vana veZimbabwe, murambe muchiningirikina. Iko nezva how many people vanhu vakafa president chamisa, how many people vanhu vakafa vachifira imimi, how many people vanhu vakasungwa vachisungirwa imimi. Pamwe pacho president ngatirege tinogona kukuprezai, but tofanira kutaura chokwadi savarume vari pamatare. Pamwe pacho zivai kuti kumamisha uko kune vanhu vari kukusapotai, but vanhu vanosvika pakuneta, vanosvika pakuneta vanhu ivavo. Kumaprazu kune vanhu vari kukusapotai zvakanyanya, vakamira nemi zvakanyanya, kune vanhu vari kudai zvakanyanya kumaprazu kumataundi uko, but vanhu vanosvika pakuzoneta president, vanhu vanosvika pakuzokoniwa, pakufeila, vanhu vanosvika pakuzoruza moyo. Zvichapinza futi vamwe vanhu basa rekutaka kuparidza futi ukambera patsva. The moment yamunopinda paground, hamusiriri munopinda paground mega kapresident. Make sure kuti vanhu tisinopinda paground. Ibasa rimwe ramuri kucreata rakatokura iroro leader, ibasa rakakura varume.
Ndakutaura vana baba Chibaya. Ibasa rakakura rimwe ramuri kutocreatera vanhu. Zvakaoma kuti imba inenge yapera ka yosiwa ichigara yega kusvika yakrega yatsemuka kuzomaintaina kunama imba yatsemuka yane rusvika. It's not easy. It's not easy, President. So nyaya iripo ndeyekuti tarisai kuti 2030 inotosvika pakutoitwa. President vakanyarara vachamisa. President vakatarisa so nemi vanana baba Chibaya makatarisa so vanana baba Timba nevamwe vari kumusoro kwa vazhinji vakawanda vanda vatisingagoni kuziva nana Biti nevamwe. Inotosvika kusvika 2030 ikatoitwa. Imi makangonyarara kuti zi musatemba vamwe vanhu vanogona kukudzoserai kumashure. Imimiro ngai zvinhu zvinoita kuti zviende mberi. Kusimba chaiko, kumira chaiko chaiko. Kumira chaiko chaiko varume. Mukaramba makagara muri kupisa vamwe nemoto, muri kushungurudza vamwe vanhu nemoto. Vane shungu nebato, vane shungu napresident, vane shungu nekurwira bato, vane shungu yokuti dai nyika yashanduka. Muri kupisa vanhu pasapa because imimi munenge mugere sure munogona kuti after a month mabuda maita chimwe chinja mabuda pamapepa manyuzipepa media. But kune vanhu varipo every day vasingabudi mumapepa vari kusapotai, vari kutsigirai, vana Stalos vari kumira nemi every day nomusangano. Make sure kuti azvireve kuti munhu anoshandira muofisi ndiye ari kusenza sitere kudarika ari pasi, kana kuti ari pasi ndiye ari kusenza, kana kuti munhu anoshandira ari mumba, kana kuti munhu no. President kuti vazikanwe pasi rese, president kuti vaverengwe, president kuti vasupportwe, of course of masupporters anovatevera, of course of vanhu vari kushanda vachimirira nekudendotsa vanhu kuparidza shoko raMwari. Saka pamwe pacho ka zvinhu zvacho zvamuri kuita varubeka, moda kuti vanhu vapere kufa here, mozoti takusumudzira takuchita zvakati, moda kuti vanhu vapere kubuda mumusangano here. Zvinhu zvamuri kuita zviri kudzinga vanhu mubato varume. Ndini baba Chinogona ndikutaura live zviri kudzinga vanhu mubato. Tikasaonesana sevana vanyamunhu ka tikasasvinudzana tichingosapota isusu tasiyana navanhu vaya vanongosapota pamberi nezano vaya vanoti pamberi nezano vaya vasingatozivi kuti zano yachona yakanakirei, yakashatirei, tiri kuenda kupi, tiri kubva kupi, chiri kuitika. Saka vamwe vanenge vasingatozivi kuti zano yacho yakanakirei. Saka hatisi mapenzi isusu sokunge tinongosapota vachamisa tisingazivi kuti tiri kubva kupi, tiri kuenda kupi, chiri kuitika ende zvakamira sei, way forward yedu ndeyei. Tiri kuona mamovement ari kuitwa neZANU PF ari kubudirira. So munyika kana mune opposition ka zvimwe zvinhu zvinofana kuti tasai muone kuti Jobs kala rupiswa dzimba, vana madzibashani wakapiswa dzimba, vana vazhinji vamwe vakapira kutiza munyika and so forth. So muri kuwikinwa zvishoma futi imi ma leaders edu achona. Chasara uchanzwa kuti imba yabiti yabhombwa, chasara uchanzwa kuti imba yachamisa yabhombwa futi, chasara uchanzwa kuti maoffices eni saka alright tiri kuenda kupi, imi makanyara kuti zi zvinhu zvamuri kuita zvinozokonzera kuti vanhu vapende zita risina kunaka president Chamisa. Ndo pamunonzwa kunzi vakatengwa, vakapuwa mari, kunyarara kwari kuziva zvavari kuita. So zvoita sokuti kunyarara kwamakaita president ka mune pamba muri kuziva pamakatsika, kana kuti mune zvimwe zvinhu zvamuri kutoita munoda kungobribe isusu vanhu, munoda kungowaste time vanhu kana kutambisira vanhu time. So ngazvirikuita sokunge muri kutambisira vanhu time kana kuwaste vanhu time. Udzai vanhu time nguva ichiripo. Imimi kana maneta ka taurirai chokwadi maZimbabwe vanhu kuti varume ini ndaneta ndakupai uyu munhu uyu, fani kuti murambe makanyarara zvinhu zvichiitika zviri kuitika izvi muchingopa masaini nekudini vanhu vachiramba vakabatirira pachinhu chisiri kufamba, pachinhu chisiri kudzoka mashure, pachinhu chisiri kumira, chisiri kusumuka, chisiri kutaura. So president budai pachena, musaramba muri mumwena, musaramba muri mugomo, musaramba muri mumba, musaramba makahwanda, musaramba makaningirikira president. Idzai kuti mumire zvinoitawo mamwe ma leaders eopposition nedzimwe nyika nedzimwe nyika. Makawina ma election toziziwa. Ende vakakuwinisai masupporters yenyu nevanhu vakakuvhoterai, hamuna kungowina nje megaba. So kuti pasapa pane masupporters yenyu, pane vanhu vari kukamira zita renyu, vari kukurwirai. Saka imimi manje kana madaro manje makuita. So politics is not a family politics varume. Ndoda kutaura varume vari kushanda navachamisa, musatora politics dzemuZimbabwe kana kuti politics dzeopposition kuita dzemafamily enyu. Zive kuti makabata chinhu chevanhu, chinhu chenyika. Zive kuti muri kufamba nechinhu chevanhu, muri kuita chinhu chevanhu. But kana muchiita business politics kana kuti family politics zvinoita kuti mungoronga pachezvenyu muchiziva kwamuri kuenda makanyarara, vanhu vari musaga, vanhu vakatakurwa mucheckers Mbabek. Aiwa, ngatitaurirane chokwadi, ngatitaurirane chokwadi please. Ngatitaurirane chokwadi. Ngatitaurirane chokwadi. Sure, vanhu vanosvika pakuneta, vanaona reBoshi baya, vanhu vanosvika pakuneta, vanana Timba. Ndokutaura chokwadi. Vanhu vanosvika pakuneta muchingofamba. Kuti president muri kufamba na president muchitaura zvinhu zvinomusoro here kumusoro ikoko. Muri kuita zvinhu zvinomusoro here na president. Muri kuvapawo mazano akanaka here, njere dzakanaka here kwatiri kuenda nekwatiri kubva.
iko zvinezvi nyika yese tiri kusvika tichimhaisana nevanhu soita vakitina gonzo pamwe tinosvipirwa tichiwana nemati pamwe tichinyombiwa dandasi uno izvo tiri kusvika tichirondwa nemaenemies eZANU-PF nemalakashi but imimi makangonyarara kuti zii paground imimi vamwe munenge muri protected but zivai kuti kune vamwe vanhu vamuri kukonzeresa kunze uko vamuri kuchekeresa vamusiri kuzogona futi kurwira ende kuzomirira futi ende musingazowanikwe muri ipapo futi kana vakapinda mumajeri kana vakasungwa kana vakaitwa sei saka kunyarara kwenyu kumwe kwachona kuri kumisa mwoyo wanu kusumudza mwoyo wanu kuti ibatikane ndiri kutaura musangano unofamba uchitungamirwa navachamisa vese nevatungamiriri vanofamba navachamisa vese nevanhu vakasara kudivira vachamisa vese please ndini baba vachinogure ndokumbidza zvikuru kuti zvimwe zvinhu ngatiitei zvinhu zvine njere zvine musoro zvine pfungwa ngatiitei zvinhu zvine musoro kwete kuti kana tikatsurana tatovara kashi tinofanira kungoramba tichingoti pamberi navachamisa chete pamberi navachamisa vanhu vanobvunza kuti zviri kuenda kupi hatisina kwatinoziva kwadziri kuenda kana zviri kubva kupika zvita chii chiri kuitika zvimwe zvinhu ngazvive neplanning ngazvive nemune way yakanaka yekuti nesuwo tinogona kuwana simba rekutaura tinogona kuwana simba rekusapota tinogona kuwana simba rekukurudzira tinogona kuwana simba rekukambena tinogona kuwana simba rekumiririrai tinogona kuwana simba rekudhifendai kuvanhu rekukurwirai kuvanhu but kuti unorwira chinhu chisiri kufamba chinhu chakamira chinhu chisiri kutaura chinhu chisina action varume musadaro so musadaro varume vari kufamba navachamisa zvinoita sokunge imimi zvinhu zviri kukufambirai izvi zviri kunakirai chaizvo kuti muri kudya muchiguta muri mumaofisi kana kudzimba dzenyu ikoko muri kungoita bribing yekuzora mwana wemuvhara maporiji pamuromo so kuti munongotadza zvinhu zviri paground zvokuti mukangoonekwa muchiningina so vanhu vaningina ngatiitei zvinhu zvinofamba zvine makumbo kana mukaonekwa muri parufu kana panhamo kana panyaradzo kana mukaonekwa muri papi but still mukaonekwa muri pamuri ipapo ngazvingongoperera ipapo kuti Germany vadya kuzora vana poriji zvonzi aiwa varume vari kushanda varume vari kuita basa aiwa tiri kuenda mberi chimurenga aiwa opposition yakasimba aiwa panguva yakusvika imangonizora poriji but ndine nzara mukati umu ngazviite zvinhu zvinooneka varume chokwadi chakanaka varume tiri vanhu tese kunzi vatungamiriri kana kuti vana honorable kakuvhoterwa navanhu kunzi vana kansela kana kuti vana minister kana kuti vana senator kuvhoterwa navanhu vana honorable comrade Chibaya kuvhoterwa nevanhu kupinda muparliament kwamakaita kuya itai zvinhu zvinoita kuti zvitadze kuti zvinhu zvamuri kuita hazvisi zveushamwari kana zvefamily bato ngatirege kuva reshamwari kana refamily and friends hatisi kuona zvinhu zvinoratidza kuti pane zvinhu zviri kufamba since 2023 tinongoona maslogani chete ekuti time yakusvika but pane time aiwa inini hangu baba chino kwepa zvangu ndinofarira zvinhu zvinoita kuti vana veZimbabwe varege kutorwa mubato kana kuparara vanhu varege kuneta vanhu varege kushungurudzwa vanhu varege kufa vanhu varege kuurayiwa mahara vanhu varege kuneta tinoda zvinhu zvinoita kuti nesuwo tiwane power rekukurudzira kuti president zvinhu zvifambe zviende mberi tinoona vamwe vanhu vachimiramira vanhu vachidindini vana Venanso mutani vese vana Bob Wine vana vekunhingirikini vana Malema and so forth but manyarire yenyu president ko imimi ndimi mega here munotya kufa ko isusu vanhu hatichi kufa here vana venyu vari kuurayiwa havasi vanhu here vana venyu vari kushungurudzwa rupinwa majera havasi vanhu here president hatina kuti endai munofa kana kuti endai pachena muurayiwe kwete musoro wechitima ukafaka chitima chafa but chokwadi chiripo ndechekuti pane njere nenzira dzakawanda dzinoita kuti yakomanaka muri isumudzike imi president mukaisa voice renyu imimi ramaisa imimi nyika yese iyi kana mukati mai manje vanhu ngavaende murodhi imi kana muchiona kuti mudaidzire demonstration muri muZimbabwe budai muZimbabwe imomo ndava kana vakaenda kuhondo yechimurenga vachiumba ZANU-PF havana kuiumba vari munyika imomo kana vakaumba ZANU-LA forces kana vakaumba ZAPU havana kuiumba vari munyika imomo kana muchiona kuti imimi muri kuitira life yenyu kana kuti mukaumba mai manjani kuti hamungagone kuronga kana inga hondo chaiyo muri munyika imomo kana demonstration yacho kana chi because makamonitwa zvisingaiti in and out wanoda musoro wenyu tozviziva but chokwadi chiripo kumunyarara kwamuri kuita honorable Chamisaka wangu makafunda wangu munoziva but kumwe kuziva kwacho kunosvika pakuzogomadza pfungwa vana veZimbabwe kunosvika pakukanganisa njere vana veZimbabwe kunoita sokuti kunopesera kwakuvhiringidza vanhu nesuwo tinopesera tapusa udofo hwedu hunobva hwazonyanyisa kubva hwazotonyanya stereki maningi munenge muchidzikisira kana madaro munenge makutora sokuti isusu hatina kuenda kuchikoro kana hatina kufunda kana kuti hatina zvatinoziva kana kuti isusu hatizivi politics because action louder than speaker kunyarara kwenyu kunoratidza kuti maakushora nesu masupporters yenyu varume vari kumusoro uda kutaura chokwadi maakushora nesu masupporters munenge muchizviita vakafunda kana kuti vanoziva kana kuti pati kuti mumwe muzvigaro zvamuri kavanhu vana veZimbabwe even president Chamisa kuti vave pavari nhasi unokati vadiwe vana veZimbabwe but mukaramba makaita zvamakaita izvi ndokunonzi kushereketa manje kwamuri kuita yekushina aiwa musadaro mani ini ndinorwadziwa sereki musadaro so tino mitumbi yakawanda imwe iri pasi nhasi uno tino mitumbi yakawanda imwe iri kushungudzika iri kutambudzika mai manje imwe iri musango tine vana veZimbabwe vakawanda vari diaspora ende amamedia muzwe zviri kutaurwa zvimwe zvacho hazviiti itai action varume ndokutenda mazvita